Kana yukithi power nayizo change knowledge sakani tudi tutu angu tufungwa yangu ndinongoni zvakanaka kangu ka comment asikaine kachikumbiro zvamataura zvese kana zvataurwa nandina chairman tachembera kandoka takurira zvipfumo zvinganya kunesa maningi nyaya yandafunga kuti ndimboisa pachena sepfungwa dzangu inyaya yenguva makore manomwe ari kutaura munoziva ndiri kuona dambudziko kunyange kuma kwatinoshanda tiri inini kundigumbura zvikuru takatarisana ngati tiri kudire mapurisa vanhu vehurumende vatinenge tapuwa kudzishandana nini unopuhwa munhu kudzishanda naye ngatiti mupurisa kana ndimejasiriki mapuwa munhu iyeyo mune muinaye for 2 days ende anosiyira nyaya munzira saka nyaya zviri kunesa izvo mapurisa kana ari dispo yewe anouya dispo umoona isu munga ugoni kumuona ongopuhwa uya dispo isa 2-3 days aenda saka nyika inofamba sei kani ndo zvakafanana iyo idambudziko guru iroro rekuti zvechokwadi vakuru ava vane zvakawanda zvavati ngazviitwe vakuru avo ngavapedze temu yavo ye2030 vapedze zvinhu zvavo zvavakanga varonga atenda nyaya iripo ndeyekuti chinhu chinonzi constitution chinofanira kuteedzerwa sezvachiri hachina kusununguka semutemo womumba wokuti kana tikaona kuti zvinoita kuti vanhu vafare ndezvipi toita izvozvo mutemo haudaro kuti zvinoita kuti ani afare ungave vanhu vakawanda kana umwe hake timufadze tongoita izvozvo zvaari kuda tinoteedzera chi mutemo saka constitution ine zvinhu zvainoti izvi kana muchida kuzvichinja muconstitution munoita referendum ndiunzwisana pazvinhu izvozvo zvakanzi zvinoitwa referendum pane zviri kuchinjwa izvi hapana saka hatigoni kutiona kuti tongoita referendum nekuti irudiwa pane vari kuti tiri kuida zvinotodaro kuti mukadaro kuti muri kuda kufadzana umwe anoenda kukoti onoti vanhu ava vari kuita referendum isingabvumidzwi isingadiwe saka vari kutyora constitution tinoiwina here nyaya saka hapana need yekuita worry about nyaya yereferendum 2/3 majority inotipa right yedu yekuti vatakasarudza vakatimiririra muparamendi vamiririre zvido zvedu kana vasingadi bhiriri vanongovhota against bhiriri kureva kuti vanhu varamba chibhiri kana vachirida 2/3 majority iyoyo ndo inodiwa nemutemo ende ndo zvichaitwa izvozvo